Hello guys, hello tirimurima guys, mutiregerera utirimurima. Pakaipa masikara seko vedu aiwa tabva kunonakigwa nevana vatanakigwa vedu zvazvichitonakidza event yevana vanga ichitonakidza kudarika zvimwe zvinhu zvavanhu vakuru zvazvichitonakidza right. Ndauyawo vasikana ndauya neannouncement yekuhaiti yepamuzinda. Zvamunongoziva kuti kusera mangwana pane haiti iri kuitwa pamuzinda apa. Anditi Felinandi anga ari paposta. Felinandi muimbi wekuZimbabwe achifangwa kuti aperforme. Anti manzwa. Saka Felinandi hanzi last minute azongotadza kutaka asingasabati mafoni ake achikwira auye. Mari akapiwa kudhara, everything was done, everything was organized. Felinandi kwakutadza kubatika paya. Hanzi mapromoter kadaba manager wake kana menu kuti zvafamba sei. Kwanzi vakazotanga kudaira foni vanhu vakakamubhuka kune haiti uko. Zvikanzi Felinandi hasi kwanisa kuuya because arifanga kuti atenda ku UK. Pane show yanayo ku UK ikwarifanga kuti aende anoimba anoperforma. Saka akasaina contract, takasaina contract. Saka contract yaisi kumubvumidza kuti aite any other show. Anofanga kuti angoenda ku UK anoimba. Mapromoters mune 2 months makabhadharwa mari. Kana kuti manager wa Felinandi une 2 months wakabhadharwa mari yekuti Felinandi auya performe kunoko. Mukagamuchira mari, mukagamuchira mari. Mukabvumirana kuti achaya kushow. Mukasiya vanhu vachironga zvinhu zvavo muchitemba kuti munhu anoya kushow, vanhu vachingoti munhu ari kuya kushow. Anditi kune vamwe vanhu vanga vachitovinga kuzoona Felinandi kuIT. Kune vanhu vanga vachito vanzi Felinandi is meant to be KTV. And but vakagamuchira mari 2 months back. And they took the money 2 months back. Ipapo ndo paifanga kuramba kuti ane show azvikwanisiki. Andiwana vakatora mari yevanhu. Nasi vakuda kuti vorefunda mari nasi. Nokuti kwazonzi ku UK. Nokuti kwazonzi ku UK. Kando zvinozoita kuti maZimbabweans tisasapotane. Next time mukaona vanhu musingasatorwi mota complain hanzi kunotogwa vanhu kune dzimwe nyika kunzi varidze. Antika because mukadedza Buna Boy kuti auya aimbe, Buna Boy will come and perform. Anti kushadeidzwa vaimbi vana Ricky Rosa mumaZimbabweans munonetsa kusapotana. Ishumbures na yako munonetsa kusapota maZimbabweans. Anditi munokana zati show dzakuna na UK idzi ishow inongoitika pa Zim Festival inoitika ipapo pache painoitika kawani kako asi South Africa mudhuze muno mundoma munotodlira. South Africa muno mundoma munotodlira muno because most of the times it's not always that you go to UK but most of the times munodedzwa muno South Africa mita mashows enyu muno. Anditi zvakashata zvamakaita demagara mangotaura kuti no we can't makangodropa munhu because iko zvino muridzo pamuzinda kuita kunge munhu anopenga. Anomaona hachatonzwisisi kuti oita sei. Hachazvizisi kuti oita sei. Anomaona vamuudza nhasi guys, imagine nhasi yaitiri kusora mangwana. Nhasi vakadi kunyora email panguva yese vakamuudza. Nhasi ndo pavamuudza. Saka aonawo kuti vamuudza last minute pakati vanyisa ndoita ripi nokuti vanhu vakabhadhara mari dzavo. Mozati zvinogona kuitika guys ndezvekudai so. Vanhu vanogona kuuya hameno kuti zvakafamba sei roko hameno ndo vangatoziva. Hameno vanhu vanokuna mwana utogona tipe mari dzedu because taura kuti Felinandi uyu achauyi. Vanga vachivinga Felinandi. Hanimona it's not right. Handika vaimbi nemchizvungotamba kunge nyoka apo chicho. Unaiwo guys. Unai. Tarisai apo. Muri kuona chinhu chiri apo pamusoro apo. Muri kuona chinhu chiri pasherefu apa icho muri kuona icho. Chikusumudza musoro chicho. Icho. Mukuchiona guys. Tarisai nechekumberi uko kusherefu mukati icho. Kuti maziso angu haanyatsokuonaka. Chii machionawo chiri kuita icho. Icho. Machionawo. Machiona guys chinenge nyoka icho chokutamba. Chikuishi. Tesi nyoka. Amen. Anomaona. Saka zvakaipa zvamaita muridzi wepamuzinda azoti alright ava vachada vine mafoni ndoita sei plan B. Aonawo baba Harare varifanga kuzviridzirawo kuno ku Rustenburg mangwana. Anomaona varifanga kuzviridzira futi koko kubhinoni Kempton Park Binoni ameno neSaturday. Muhazivika aenda no approach baba Harare. Manager baba Harare atorawo mari. Anomaona
promoter wakushauta ini amedwa zvochoda data ndidi kukudzai paya because zvakafindikanganyisa kwana ndichinda kunofara kukushoye vana uku hanomaona promoter uyu akaunzawo baba harare kunoku wakundinyorera mazivisi achindifaya akaona posta ndiripo handi anozati ndikuita IT but haana kuzati IT haisi yangu ndatukwa vediwe ndatukwa wakundisira message achinituka ndochi chakadaro munojairira stereki munoenda kunoaprocha baba harare ava zvinhu zvacho vawirana namanager baba harare anditi manager baba harare vaya ati ndiona itipei mari vatora mari vati alright no problem ani mamunzi achifana triple life paya ani mamona achifana triple life paya achiti tachinja tawana baba harare triple life masikati paya tikatoti alright kwakunzi kuruya baba harare ndikatoti muende zvezambia ini ndagoziva kuti madhiri acho ari kufambawo sei kunze uku ndochipedza ndakunodaiso ndionezvo ndikutotukwa na promoter ndikati naiwe kundituka kundadini ukunditukirei ndopazofona akati hei matora ndikati handizvizivi ini zvakutaura indatofonerwa ndiri palive ini guys zvinhu zvachonaka zvimwe zvinhu shuwa ndure guys next time ndofana topopinda paspiritual journey chaipo pamwe pandokwaniswa hapaiti guys zuro ndizuro umwe munongo yacho waba content yangu content yatakazotanga makaona tose chiri paflyer redu iyo cover picture yakatonzi celebrity kechapo muna May akuya muna July kwai makaba unonyazo zvinhu zviri kunyazo kufamba sei unoona ndatukirigwa paya azofona ndikati unondibvunza sati watanga kundituka hanzvadzi kuti zviri kufamba sei handichandotoziva inamutasa palive yadaita manje apa ndipo ndatofonerwa ndichitoudzwa palive but ndichitoudzwa mva ndatongotaura hatisina chatiri kuziva ini handisiri ini muridzi weIT handisiri ini muridzi weIT ndazomutsanangurira paya sindatotukwa zvikanziwo sori ini andisingazivi kati handisiri ini muridzi weIT muridzi weIT aripo mina ndimi edge pako ndazoedha nhingirikiri Samantha ndazoedha muridzi weshopa foni iya hanimoona kuri kupisa zvoku guys kuri kutoita kupisa chaiko ndaedha muridzi weshopa nhingirikiri pakoli iya ndikachitaurira naye munzwisane promoter amboda kuzviwa uya kuzamatsanangura muridzi wepo pamuzinda kuti aiwa isi tangopiwa nhamba handi ndisiri mange tadropiwa na Ferdinand last minute tangopiwa nhamba kuti baba harare vari mutauni fonderai baba harare saka tangofonderawo manje baba harare akati no zvinoita nunzai mari tikamupa mari ndosaka tagadzira flyer zvikanzi mangwana kunoita hondo yakasimba kana muchida the only way yekuti pasaita hondo kurudzi yakudambura posta iroro mogadzira posta rimwe kana mogadzira rimwe posta monyora kuti fake hakuna baba harare anoridza madherera protocol munofanira kuya nekwandiri hazviiti kuti munotora munhu ndakaunza inini kunoku ndichiita everything ndichiita sponsor and everything zvese then imi just come motora munhu wangu hanimoona motobharara mari dzenyu kuseri kwesingazvizivi yatove hondo futi paya yavafaya futi paya ndati zvino manje pofambiswa sei ndafona zvewe abva tidropera phone promoter bharamwe akadropa phone akandisiya neuya ndikati manje vakoma mainini todini honai hondo yakutoitikapa what do we do zvikanzi handichazivi kutiita sei manje ndikataura kuti mene ndifone futi ndimbotaura naye sokuti promoter uyu munhu andajaira ndafonera promoter yaari one ndikati naye chitaurira naye hapana here zvimwe zvinogona kuitwa kuti muwirirane at least paitwe chi Sisi Sonia, I'm coming from your daughter's school, Shakira school. There was a function there. That's where I'm coming from. Chifonera ichi mutaurirane zvikanzi handisina tombodzwa anything imimi motoenda palive munonzwa vanhu kuti hakuna baba harare vanouya kushow kwenyu otherwise baba harare ndatoona kuti zvakutoitika pana paitove hondo yatove fight chaiyo hazvitorendi saka guys for the sake of peace let's allow baba harare kuti vasauye kushow ukuye kwaIT because mapromota mazhinji magunvoster anozviziva magunvoster mapromota mazhinji handi because papa kushandiswa language yemusititi yechigunvoster yaya kuti varara pana kwavanoridza vanokuridza kushow yedu chete or else vanodzokera vasina gumbo animaona saka the only thing chiripo guys let's allow guys handei kuIT let's go kuIT asi kana mauya do not expect Ferdinand mukunzwa do not expect Ferdinand do not expect baba harare animaona let's just go and have fun haiti inonakidza guys tisina kana vaimbi osava tinozviitira maiti edu tisina kana vaimbi zvichingotifaira isu tozvinakidza toga animaona tozvinakidza toga animaona ndozvikuda kutoitika apa isusu pacho zvedu guys ini wacho nditori a whole vibe on my own nditori vibe yekutoti ndichitaura zvinhu zvokonzeresa ndichita zvinokonzeresa palive kuti vanhu mucomplain mupopote museke animaona ndio inonzi entertainment iyoyo animaona saka let's forget about vari kuenda kuIT haisiriyo IT yedu haisi diaries ndeye mumwewo andika asi mumwe wacho futiwo ifollowa futi yepano padiaries saka tongoti ndeye mumwe wedu
Hanimona saka ndati ndiudze vari kuenda vari kuya kwaiti vese kuti please musaita dzimwe pfungwa dzekuti makuchokansela kuenda kana kuti makunodhimanda mari kana kuti makudi pamusoro iri regerero pangoitika era. Let's just go there and have fun takadaro tisina vaimbi. It's fine. Hanimona it's fine. Saka zviripo kuti for the sake of peace anti nokuti uyu oya hachazivi kuti oitawo seiwo promoter uyu muridzi weshop. Hanimona for the sake of peace let's go there, let's have fun. Ansoreke likuma la achimbozvineserei yaiti inongoitwa pasina vaimbi. Munana haiti akaita pamuzinda papayaka ari kuda kuzama kupromota place yake akatenga panzvimbo apa ndiye muridzi wepanzvimbo ari kuzama kupromota place yake kuti vanhu vapazive. Ani muri kuona so it's not like kuti ane pressure zvekudaro zvotanga bvanzi chimhanya unotaona Kelly Kumalo kana chimhanya unodidi achizvipira ipressure isina basa isi tinongoita maiti yedu makambona tichitora vaimbi isu vanodhura takazvidedzera nokusigorere yako yakangoti ndinonyara tikazvifarira akainda. Unoona igorere hatitorina muimbi isu kana tisi sesime diaries hatina muimbi isu and hatitoridi muimbi tikunoimba toga tikutoita discord toga yako kwaiti yedu tikutoita discord toga. Handimaona saka ndo zvandachida ngoti ndikuudzei andika on behalf of nokuti promoter muridzi wenzvimbo angatoikonfisa chazivi atoikonfisa manje vanhu havazoiva kadididi ndikati no we just have to go back to people and tell them the truth. Handimaona vazive saka ndo announcement andandauya nayo kuti muzive kuti vangachi musatore zvenyu musafungite dzimwe pfungwa. We are going to enjoy, trust me. Ini kana ndiripo guys ndofaisa zvinhu ndikaona kuti MCR kunyanya kutove slow ini ndinobvita chimuti mozviziva ndinochibvita ndokutoita zvangu zviya ndotokurura zirogweriya ndotoita zvangu zviya zvekutotanga toimba madiscord angu muchipopota muchikomborana tichinakigwa tichi zvichitofaya then ndichitozvitira maune ipo paya nditi simene musaipa ini ndowedzera ndichitozvitira maune ipo paya kuti zvinyatsonakidza. Handimaona saka let's just go guys. But next time promoters whoever agadzira zvinhu zvakwaFerdinand svika izvi uri kudestroya Ferdinand uri kukangasa career yaFerdinand uri kukangasa career yaFerdinand because vanhu vachafunga kuti that's not professionalism. People will think kuti ndo zvamuri. Handimaona people will think kuti ndo zvaari habhukiwi. Handimaona anoita madouble bookings obva disappointa munhu last time. Gadzirisai sort your house in order, set your house in order because zvamaita pazvisiri izvezvi moudza munhu pasara one day kuti munhu ari kuUK and one day kuti event itwe pose apa muri kuzviziva kuti ari kuenda kusimfest makanyarara si zvenyu. That was wrong kuti ange musaboti just show yemunhu. That was wrong serious kuti ange musaboti just show yemwe munhu hazvina kunaka. Musadaro munhu ari kutozamawo kutoitawo life yake kutoitawo life yakachipromotawo nzvimbo yake anditika imi moya modestroya munhu ingadi yakangotora chiromo munhu kuZimbabwe variko vana vimba isi mutoko anzani vana mangwenya Diana ko aingovatora voya vohoridza mbira dzavo. Handimaona aigona ngotora kana vana Selma Mtukudzuko vaigona ngotogwa vatoriko kuZimbabwe vana kuenda kuma festival yenyu waya. Handimaona vaigona ngotogwa voya voridza kana paidwa munhu wechikadzi kana paidwa munhu wechirume taitongoti achititorera hako ningirikiri zvo wangu zvoyo oya zvake kana zvewest zvinozari izvi zvekujamba izvi sigi oya zvake para sigi kana kuti sigi kana kuti HBK pa2 ivavo poya 1 tonakigwa tofara hamona kwete izvi zvekuti mukanganisa show yemunhu kudai so it's wrong. Next time mozotwa maZimbabweans avasapoti munotora vanhu vekunze munhu wenyu ndozvototi vane mari dzavo vaende kunotora vanhu vekuzhe vana Bonaboya ana Ricky Rose voya vachinzi uyai muimbe imi muripo unhu wenyu because they deliver zveshuwa koti vaimbi kana vakauya panzvimbo vakaimbi vakapinda panzvimbo vachida kuimba vanopinda pashona pastage na12 vopedza na2 hours. Makambozvionawo guys vanokwira pastage ava vanhu vanenge vanetse nekumirira vanhu vanenge vapinda kakuma 7 8 vatenga matiketsi vanenge vanetse nekumirira mai mwana titi munhu ari kuuya munhu anokwira pastage na12 imozviziva madiaries vanhu vanokwira pastage nguva yamuchiona imi 12 o'clock ndopavanenge vachikwira pastage vanhu vanzwa. Handimaona vanhu vakutokanda makeni ndopamunozouya imi masingers mamusicians tipewo maserious kana mati mukuita show matora mari itai show fadzai chaunga haikona kuya moimba 2 songs kana kuti moimba 1 hour motivapedza hamudaro vanobhadhira mari dzavanhu vanguri vamira kubva na7 kusvika na 1 varimo mushow mbawa. Handimaona nai guys ndikunyepa here
ndisaka ndichizoda chamba ichi Sigi cho delivered Sigi achineti chinoirodhonza chiri pastage Sigi chinodhonza zvokuti chiripo pastage ipapo hachina zvimadhirama izvi zvepamastage izvi apa chichigona futi animaona. Saka ngatingoveiwo serious maimbi, ngatitei serious nokuti hamungagarisi vanhu kubva na7 o'clock varimo vangogara mozoya pastage na12 moimba na2 vanhu mopedza kuimba. That's not correct. Gadzirisai, sort your house in order. Gadzirisai kana mati muri kuita mashozi makada zvokuimba ndimi kana mati muri kuzotimbira gadzirai nguva dzenyu. Toda kuimbigwa isu 5 hours muri pastage apo tichinakigwa. Kana mukamboimba imba motora zvibreak momboinda modzoka moimba motora zvibreak. Mukudonera mabhendi sure. Vanasuliwe vanodeliver vaya vanokwira pastage kuma 10 11 paya vodhonza zvawo ma3 vari pastage. Manager wa Sigi number 1 chaichayu. Handiziva kuti nano manager but number 1 manager wa Sigi number 1 chaichayu. Anogona hana disappointment Sigi. Hana disappointment, anodeliver nemoyo wake wese. Nemoyo wake wese anodeliver. Nemoyo wake wese anodeliver. Ndoko titaurewo. Because hey pride achona mjoko mukuricha mari kune mari dzenyu but munenge makuzozvinyanyawo. Amen. Meno asimazi baba ina kuti ndingokudzai kuti handei chero kusina artist handei tofara. Mona. Ndi zvakaipa zvaimbo deliver fadzai vanhu, fadzai mutengi wewawa. Fadzai mutengi. Fadzai vatengi. Kwiraiwo pastage kuma 11. Yeah. Kwiraiwo pastage kana kuma 10 11. Mukwirawo pastage. Yes. It makes sense. Hands promoter ngasina kwa package for 4 hours. Vanofanga wapuwa saka imi mapromoters kana muchiti mune mashows enyu bhadharai vaimba mari dzema 4 hours. Because next time we boycott kuya kuma shows kwenyu. Ngati vetangotokudza kana muri mapromoters mune era. Kana mapromoters musiri kubhadhara vakomana mari dzokuti vakwire pastage 4 hours. Muchida kuita chito chokatakata mari. The next thing ticha sabotage TIS, we sabotage you. We won't come. We sabotage you, won't come. Atinga uyu kuti yoti tabadira ka 200 rand na 150 mwoda kuti timbi kwa 2 hours ndori dzakakasetera chokumba CD. Itaye kuti muwape mari dzakakwana vari dze 4 hours. Vanhu vanakigwe mbawa. People want to enjoy power. Vanokungude. People want to enjoy mbawa. Zvekuti havasi good palive shows tinenge takadhakwa timbozvionisu kuti vanoti good pamalive shows. Vanhu vanenge vakatodhakwa nedori techingonakirwa kungoona kuti aripo chiti artist ari kushama ng'aya ari kumberi uku. Tezvo zvine zvitotinakidza izvozvo. Chero akaridza music kubackground uku tichishirasa kuti ndiye ari kutoimba zvati tichida kumuona zvati tichida zvokugona izvo. Ikwa concert kwa concert here show music show concert. Imakambona zvinoitika munhu kikiri mumabhawa mwere kana artist anoka kuya vanhu vanokanda zvito vanokanda makeni gondo inenge yauda kutotanga ndoparozoona kuti munhu akupinda vanhu vanenge vauda kutogwa cheke chekutoputsa zvinhu mubhawa manje zvakanaka here izvo zvasikana zvakanaka here hazvina kunaka kwava mwaimba vanongodhonza 1 ma 4 hours kutaura vanhu kuti vakadhonza vanodhonza ma 4 hours anasulwa takaona chidhonza ma 4 hours taivepo. Mapromoters bhadharai vanhu mari dzavo, bhadharai vaimba mari dzavo toda kunakigwa. Bhadharai ava vaimbi mari dzavo dzakakwana vaedze ma 4 hours. Vanawo ma music hobo. Varidzi vape nguva yavo please. Varidzi. Nai ndikunyepa here guys. Hamuna green button sisara. Nai guys ndikunyepa here. Handinyepa taura yenyu ndikarenda kumbira regerero sorry. Ndikunyepa here. Hamugumbukiwa mumabhawa imi. Patenda kubhawa paya hamugumbuki. Promoter vanhu munhu achiriza wani awa wako njo yapera iwa gara bona 7 wakamirira zvobhuwa zviya kaisa tiri kunyepera uri zvobhuwa zviya makeke tari zvobhuwa zviya zvobhuwa hanzi ndichida ma long hours ko vamachesa vamachesa vanodeliver futi
Vamachesi vanodhilivha because museve wagara wakareba kamusic yacho vamachesi vanodhilivha ndo chokwadi. Kungoti vari kudhura hako kuti vanenge vasina mari kuvadedza but vamachesi havadisappoint. Havadisappoint vamachesi. Apa pekutotaimira chipinda. Take my garage. Right, guys. George Murukazi, vandisi kuchemera Joy. Ndingochemera Justice auzvioni wewe unongwabvisa mari yako chanoida kana watobva kumba nochindoenda kubva. Unoziva here George kuti kuna mwana anenge asina kuti kune dzimwe nzvimbo kuti kana show ikapera na 2 hakuna nikikiri, hakusina transport. Unozviziva here? Kuti une kusisina transport, show ikapera na 2 kuinda hapana unless uine mari yeUber. Kune kusisina transport. Saka mbao ngari ngova kwa kuseni vanhu kana kutabhadhira mari kuti tiwane kufamba zvakanaka. Mafaro tomadaiwa madere George. Hanzi mafaro ari kuuya 20 Manchester kuya 20 September, 30 September, 22 30 September. Koiwe chenjerai japresa haufa. Achiri kuya ikawo zvakavera ndaibvunzwa nevanhu ndizuro kusera zuro unoyu. Pandaibvunza kuti kwaiko mashow aja haufa. Ndikati asati ataura promoter wakanyarara asati ataura. Mama, ndisakanga na cable. Nisaje. Alright. Mon. Zviri kufamba sei chenjera jari kuya here. Ndimi mapromoters mapromoter komana itai order. Itai order mapromoter. Itai order. Kwa machesa ari kuya titoinde diko babashero kwa babashero zvitori nani. Zvijabulira tiriko. Uri kuvaudza kuno kuRustenburg here. Ari kuya kwa Rustenburg here vamachesa nokuti kwa machesa kuno kana atoya kuno kutotsvaga nzvimbo ziguru chairo. Alright, Irene. Mapromoters ku group renyu korongekai uko. Rongekai mama ku group renyu ko mapromoters please rongekai. Next time muzoti kwa vanhu sabotage. Rongeka noti imi munorova kama moto zvekugwa zvefight. Isati hoiti zvefight. Tongoita sabotage takanyarara. Azvizodi udaro. Itai zvinhu zvenjifaye zve 1 hour pa stage taramba kuti munhu anoita 1 hour pa stage. Vanhu varikugora chicomplain nenyaya kuti munhu anoita 1 hour pa stage. Atidi zvozvo. Toda kunakigwa kushow power. Because nunga tobva kumba wakapfeka bhutsu dzekuti ndikuenda notamba, wongoti tambe kwa zvapera. Zvidi kudaro. Azvisi kudaro. Hanzi macheso Cosmos City. All right. Hanzi macheso Cosmos City. Anongoya kunzvimbo 1 chete. Anongoya kunzvimbo 1. Saka it means ya nikikira pasina. Ya jaya yacho nenge sisiko. Hanzi nchafuriwa mabhawa. Zvemabhawa zvokufuriwa zviya. Hai. Amen. And this go amen. Amen. Ngobhadhire maartist vafadze vanhu chokwadi chakanaka. Hanzi taura yenyu basi paneka kusawirirana but zvigadzirisei kuseri kokoko. Gadzirisai izvo murikutadza kuwirirana mapromoters hazvinei nemacustomer. Hazvitombori nei nemacustomers enyu maclients fadzai vaclients vanhu ava ndo vanoita kuti murarame mapromoter kuti murambe makamira imimi muchiindira mberi nekupromota maclients macustomers fadzai macustomers akakomplaina manje patove neera. Saka gadzirisai kumagroup enyu kwamunenge muri kwakamugadzisa kuti guys chaunga chakupopota uko anomaona show ye 1 hour 2 hours vanhu vari kuramba ngatibhadharei maartist mari kwayo vaimbe. Aiwa ndatoye pamba ndondiwa ndatoye mugarage Isaiah nditori mugarage yangu ndiri mu Japreza makadzi not and Knox. When Japreza makadzi and Knox when? Okay, unozotipa chenjerai munozotipa maposta acho. Kwanzi Cosmos City ha. Isusu titori ko Cosmos City zvinyaya Cosmos City wakomana. Vanhu vari kuda accommodation yekuvata tichinda Cosmos City kwacho motongonobuka pamuzinda padhuze nepadhuze. Cosmos City nepamuzinda nebinoni padhuze nepadhuze. But panofambika vanodrivika unoenda munhu unovata ikoko chinda uko. Exactly azvi exactly. Saka isusu tichida kuti titozvitaura palive kuti munoudzana ikoko kuti nokuti next time tichadzokuita malive stream socialize tese tichita live yakadai achizonakidzi manje.
achizona kids manje techida kushanda nemi kuti mimi muchiunzawo motipawo basa isi tokumaketera iwo hanimona zvichifaya zvakadaro zvichemo zvikauyawo tozvisawo zvakanaka kwamuriwo tichenda pamwe chete zvino imi mukada kuda isi tochingobaya malive nothing to it tongobaya malive mo totukwa asi tataura hanimaona titoriwo nevanhu vari loyawo zvokudaro titaisara hamuna nhingikira hamuna green button ndikuda kutokuedhai but hamuna green button imani chichikuitika nefoni yenyu hamuna green button Mastokos ngositi morera kwangu na mastokos manje ndendichuya nemhuri zvenamai mastokos ndendichizoya zvenemhuri zvekubhawa zvindizotamba kwako here namudhara zvizoiti changoenda kumuzinda ikoko kanchinda kure kumudhara azobvuma kuti ndifambe ndiri wani saka tetoenda tose aiwa mutsa ndikutotaurira handiwazoenda mafaro ina auzvizivi mutsa handiendi kumafaro ini nditotaurira ikona nditotaura kudai soka ndingatohwa makomplaini akawanda totaurira vamwe handisi kutaurira inini ina ndiende kumafaro every time ini ndogona kuti kumaketera ishow but vabvunze mapromota ari mucomment section ndivamaketera show yavo but kushow kwacho ndisiko nimadira anoita kuvata madira anoita kuvata sene kuona tv senge kuda musama umiko zvino paka kuchitondora pane mamusingabudiki mumba uchienda kushow ndibodi mafaro zodaro but totaurira vamwe vanhu kana ndatochitaura kudai so zvinenge zvatenderera mashoko anenge akutowanda saka totongozvitaura kuti vanhu vazive hanzi Pinoni ikozi mukure tichaona yekutamba kana zvasvika kana tosvika tongoona kuti padhuze pekuvata pacho ndipapi hanimaona touya tovatira ikoko totoda kubuda kuseka totobuda kusendi todzoka kumba alright guys ndakwenda ndikamara zvakanaka but nangoti ndiudze vari kuenda kuhaiti timuchiziva kuti no baba Harare no Ferdinand tikungono kudubura tose tiri right ikoko hanzi morara stakozo alright ndouya alright guys morara bwa ndikatobatana time good night